Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare kunzvimbo yekwamudhindo. Ndofunga munotondera tichikupaika nhau iya yemunhu mufi akafa mushure mekunge atenderwa nechamupupuri. Tikati izvi ishura, izvi hazviko. Ndofunga makanzwa vachitaura umwe neumwe vachitaura firo yacho kuti yanga isina tsarukano. Tazonzwa kuti mumhuri umu mane kukakavadzana zvakare. Naizvozvo toti regedzai tidzokere tinozvionera, tinozvinzwira kuti chii chiri kutora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Baba ndinotondera chose tichibva kumhuri kwenyu paitika rufu. Nhasi uno muri padare, chii chikonzero? Pamusoro ndinogive mokanengoni novasabu wakanengoni yaandipa kuti ndiwe kuzo yakandipa kuti ndiwe ndizomangara enyaya yekuti panyaradzo handakwanisa kuenda kunyaradzo, asi ndakazonzwa mashoko akubuda panyaradzo amangwana acho musi wa28 vaita dare. Pakabuda mwana mukoma wangu andiwa sepsia nangoni dhashi vachitaura kuti baba wavo akafa 2022 vachitaura kuti ndakatora mvura ndichituma mukomana anoitwa Shepherd Chibondo ndichitokupa $50. Saka zvinova zvinhu zvakandibata bata. Hanzi makatora mvura iyi? Mvura yemukoma wangu akashaya 2022. Alright. Kuti ndizoishandisa. Saka ndo zvinhu zvakandibata kuti pakaita dare vadi kundidaidza nguva iyoyo vakanga varipo kuti uyai ndonyanya kutaura nevana. Saka ini ndakaona kuti tigare pasi kumusha titaure nyaya dzakadai dzotoda kwamambo. Pakanzwa nani kunzi kune munhu wandakataurira nyaya iyo ndichitaura kuti ndikupa $50. Saka pane munhu achinzi akanzwa yakazongodza vana. Saka vanhu vacho vese varipo pano. Aiwa, zvakanaka. Ati ndinonzi Ngoni Dzasheka Nengoni. Vabva kutaura apa ndibaba vangu. Nyaya yakaitika ndeyekuti kubva zuva riya ramakabuda muchienda tichikumbira kuti tingawane sei vabatsiri vangatibatsire. Musha ana baba nasabuye wangu achitaura vakati tarisei zvapinda mumusha tingaite sei kuti tingabatsirike, toda kuziva chapinda mumusha kuti chii. Ndofunga takarowa pungwe, tikaita pungwe tichitaura ana baba vakati mangwana ngatibude tiende kupi, kunonzi kwa Dhumba. Ndofunga takafamba takaenda kwa Dhumba. Mupostori kana kuti Ing'anga. Taenda kwa Dhumba kuya hatina zvakabatika chaizvo zvakatsanangura. Ndofunga tabva kwa Dhumba ndipo patakasvika Kumba. Tisvika Kumba ndo takasvika Muripo tizotanga kutaura paipai tichibva kwa Dhumba. Mabuda mabva maenda pakabva paita amai vakati pane nhamba dzandinoziva dzimwe mubatsiri, asi mubatsiri uyu anonzi anogara kuForest. Tikati nhamba dziri munadzo hanzi enda tombotaura naye, asi arikuda $40 yekuti aite sei auye kuno atibatsire. Ndakati anokwanisa kuya zvaizvozvi here munhu achiri mumba asati avigwa. Zvikanzi iwo chimanya kunosenda mari yacho. Ndakauya kuno kwamudhino ndakasitumira mari $40. Ndatumira $40. Ndofunga dhero ranakuya akabva azofona achitizoni aiwa munhu chiradzika nichazouya mangwana mapasi 8. Ndofunga mapasi 8 ikoko haana kuzosvika kumapasi 8, akasvika kumapasi 9. Asvika kumapasi 9 akasvika akati ndaona makaungana semhuri, ana baba vese muripo, vana vese murimo. Zvichida kuti zvashaita panapa muchaita sei, muchawirirana. Ana baba vakati hongu zvese taita sei tawirirana. Akabva atanzizvoni tisati tatanga basa ruda mari inokwana kuita $300.
vanhu vakati patizvo mari chi hatina zvikanzi zvoni chingobatanidzai ndofunga pakabatanidzwa mari handizoziva kuti mari yakakwanisa kubatai mari. Vanhu vakanga vari mumba imomo mumwe aitaura kuti ndine mbudzi ndine chakati changu handiti ini ndakatoti ndine mbudzi 2 dzandogona kubvisa kuti mari handina handiti baba vakati ndine mbudzi 2 pane vamwe baba vakati ndine mbudzi 3 zvikanzi alright ikozvo taakutanga chi basa. Vasati vatanga basa zvikanzi zvoni vamwe vese budai taakusarana nababa. Uyu munhu ing'anga ero munhu uyu vanonzi ndipasta Machekwa tizvo pasta Kuchekwa. ndipasta wechechipa pasta Kuchekwa chisungo chevapostori asi ndevengotsvuku handinoziva kuti ndevengotsvuku here asi vanzi pasta Kuchekwa asi kuti ndizoziva kuti ndevengotsvuku handizozinyatsonzwisisa. Ndofunga vasarana nababa vakabva ndofunga vapinda matare avo handina kuzobvunza nababa kuti matare enyama akapinda ndei sekuti tiri vana totomira kuti totongwana nababa. Ndauranzironi right vanhu vese chidzokai vadzoka paya vadzoka zvikanzi zvoni ndikukumbirawo hembe yemufi zvishuwa hembe yemufi yakauya ndabva vanamata nayo ndavaranzironi ndikukumbirawo 2 mabhaketsi vakati bhaketi rekutanga varaya bhaketi riri ndavakwaya rechi2 zvikanzi munhu wese chatangana nababa achasvika epfugama pani pamusuwo ebva ataura kuti zvoni handina chandakaita sei chandakabata handiti ebva auya ebva azonwa mvura ndofunga kwatangana baba vakapinda vakanwa kwakapinda hanzvadzana baba dzakapinda dzakanwa dzese kwakapinda vanakomana vakapinda vakanwa mvura kwakazopinda vanasikana ndabva vanwa mvura zvikanzi vese chidzokai muno mumba saka wese ainwa aienda panze pane vanhu vese vanga varipo. Yaive mvura yakatova mushonga handizoziva kuti mushonga ndofunga handizive kuti handizoziva vanhu vanowanzoti hanzi inonzi mudzepete right wenzi uno hanzi mudzepete right zvanzi chidzokai muno ndibva tadzoka paipai zvikanzi aiwa zvakajeka saka tiri imomo ndakabva ndazoona baba vangu vakuita zvakasiyana-siyana vakubuditsa inonzi mate kutaura vangu vasagone vakutaura chicheche zvekuti kana waiti wakavataudza zvaitaura zvanga zvisinganzwike hapana zvayo zvanziro baba chitora ichi batai mbiya ndavapiwa mbiya zvanzi tenderai kicheni ndavatanga kutenderera kicheni vadzoka zvanzi right basa taita sei basa tapedza saka zvatichaita ndezvekuti basa rekuti tizoya tizokuudzai kuti zvoni chavabata vanhu vamuri kuona chamubata munhu wamuri kuona ninkina ari kuita zvaari kuita because kana kufamba chaiko chekumakumbo chaicho angasakwanisi kuita se angasisina simba vanga vasitorina kana simba but ipapo ndo pandaida kunzwisisa mudzepete ndouzivawo uchipedza simba ndivo chete here vakange vasina simba pakufamba kana kuti paive nevamwewo vakatadzawo kuwana simba pakufamba? Panga paine vamwe vakatadza simba pakufamba. Vanga vari vakuru here vati vari vadiki? Vanga vari vakuru vaviri. Okay. Right. Mubvunzo wangu wepiri unoti kune vacho ivava vakashayiwa simba mazero avo muchaenzanisa nevamwe eji yavo tichienzanisa nevamwe tingavati ndo vakuru kuna vamwe vese here kuti vari pakati nepakati? Vakuru kuna baba avasabhuku. Vakura vatova vanhu vahombe. Saka hazvigone kureva here kuti pamwe mushonga wawakanwa uzvu ongosingaenderana navanhu vakuru? Ndo zvanodavedza kutsvagisa kuti ko pane vamwe here vakuru vakanwa vakakwanisa kufamba? Varipo vakuru chaivo chaivo. Ikozvozvo ndivo vatosara vababa mumusha vakuru. Vakanwa havana kana chiri ratidzo chavakaita
ende pastor ivo vakatozotironi ndadinda nanga mudhara uyu wechikuru uyu kudarika imimi mese kuti ane zvaakaita. ndira yenyu zvadaro pastor vakabva vati isusu taakuita sei, taakuenda asi tichadzoka musi wapamanyaradzo. Patichadzoka pamanyaradzo sekuti handimaona vanhu vabuda chi mashayi, tikati hongu tazviona kuti vanhu vabuda chi mashayi, zvikanzi patichadzoka ndopatichakudziva kuti mashayi aya anorevei. Hapana kutaura kuti mashavei, mashave euro here, mashave eupfambi here, mashave chii, hapana kutaurwa chi kuti shave ranga rirei. Ndofunga kubva pastor vaenda ivavo nyaradzo yasiyaitwa nazvino handiti nyaradzo apa yakazoitwa. Okay. Right, pastor vaenda taitotorasira kuti tichaita sei, vachauya pamanyaradzo. Saka vanhu vakashayiwa mari yekuti pastor vadzoke vauye kuzotiudza kuti roni shave ranga rabatwa nana baba ranga rirei, chii chakaitika, chii chakaita kuti vasvike pachi, vasvike ipapo. Handiti zvadaro ndofunga vanhu vakabva vangobatana muchi pama WhatsApp, vanhu semusha, sekuti izvi zvese zvanga zvaitwa nemusha wese, vanga varipo nevanga vasipo. Zvikanzi fambai futi, ndofunga takazobva pamba ndibva taenda kunonzi kwaNyamuseve. Taenda kwaNyamuseve, kwaNyamuseve hatina zvatakataurirwa, asi tisu taitobvunzwa kuti roni baba wako vakafa nei, chii chakaitika. Nyamuseve anotaura zvengozi, ndo zvaiita sei, zvaitaurwa ipapo. Sekuti inini pane pamwe ndakatozomudza ndakati roni handichatoziva kuti chii chiri kuitika, kana kuti inyaya yekuti roni pane pandakabereka amai vachirwara vasakwanise kufamba masvikumbo azvimba because amai vangu vakafa vakurwara nepfungwa. Handiti ndavanzi wakabereka amai, ndakati ndavanzi rikwana sekuru kwakaudza, ndakati asekuru wangu ndakaita sei, ndakavaudza. Zvikanzi sekuchechi yedu isusu inoti hatiite sei, hatiripisi, hatibhadharisi. Ana sekuru ndakaudza vakati aiwa isu hatibhadharisi, handi wakabatsira mai vako, dai wakavasiya futi inenge irichi, inenge iri mhosva chi zvekare. Ndofunga ukuku chakataura chechecho vengotaura vanhu vakafa muhondo kunonzwa kwaNyamuseve kuti roni ningi vamwe vacho vatisingatoziva vaitaura ikoko. Tabva kwaNyamuseve ndibva tanzonzi kugrid kuri kuita sei, kune mumwe mubatsiri. Ndofunga takaenda kekutanga, taenda kekutanga munhu wekugrid anda zvekupika vanhu kuti roni iwe simuka, iwe simuka. Ndofunga zuva iro ratina kubatsirwa. Muningina wangu akati roni no zvatisina kubatsirwa, inini ndakuti mota yangu ngaichita sei. Grid yemo ndewechiwanira ndewechechi, ndewechechi anamata Joan Masowe ngotsvuku. Okay. Muningina wangu akati rino pane mota iripo, mota kungoisa chi mafuta, tobva tangoita sei, tobva tangouya vachiudzwa nababa. Asi ana baba yo baba vangu vachitaura vakatokundika kuita sei kuenda ikoko, havana kutoenda. Nevamwe baba wacho havana kuita sei, havana kuenda. Pane vamwe vakaenda kwatakaenda kugrid ikoko. Right. Pane vakakundikana kuenda ndo vakanga vambonongedzwa, ndo vanga vambonongedzwa futi. Then vamwe vacho vatakaenda navo, vamwe vacho pa3 hwavo, mumwe wacho angosvika pachingotaurwa nezvakataurwa ipapo kuti roni baba ndiri kuona pane zviri kuitika pamuri. Handiti semusemu nezvakambotaurwa napasta kuchekwa uye ndo zvakangotaurwa. Ava vakabva tisi zvichiita sei, hatisi kuenda. Zvichinzi roni ngoni dzasheka nengoni nastepsi yaka nengoni muri kudiwa chi kudare kwamambo kwaMutindo. Ndakakatyamadzika nazvo. Pachinzi hanzi roni baba vakatora mvura yemufi, hanzi roni vakatuma Sahwira kutora mvura yemufi. Izvo handitozviziva zvekuti baba kuti Sahwira akatumwa kutora mvura yemufi achipiwa $50. Handizvizive sekuti baba wangu ini ari pane Sahwira. Sahwira pane ndisahwira pana Matias Chibondo. Zvekuti roni Sahwira akanzi akatumwa kutora mvura yemufi handitozviziva sekuti baba vakashayirira kuhospital vakagezeserwa kumuchara, vakabva kumuchara vakagezeswa. Handizive kuti munhu anogezeswa kaviri here. Mireni Kaningoni.
nyaya iri kutaurwa kunzi taka vanhu vakanungiswa mudzipete shuwa vanungiswa mudzipete mushonga yonga uri weblue vapedza kunungiswa vanhu vese varume vatatu ava Gaston Howard Gifmore vakanungiswa vari vatatu ka5 mils kakadai so kabhodhoro kedrink tapedza kunungiswa tese vakanungiswa vari vatatu ndakabvunza inini ndikati kwava muri kwanungisa sei vari vatatu musikanungise vanhu vese vakataura kuti tida kuti vaite zvakanaka ndimuri kunzwisisa saka ndo zvakazondishamisa kudhakwa kwakaitwa nevanhu ava kwakaita wese vapedza kudaro vari vatatu kuda ndo vakabva vadhakwa ndo vakadhakwa sei kunoti vakanungiswa ka500 bills kanga kaine mvura nzozva kuti mvura ndei ndakavabvunza ndikati ko mvura yamuri kunungisa vari vatatu ava ko vanhu vese madiko anungisa vakati mamai makachenjeresa toda kuti vaite zvakanaka vapedza kuda nyaya iri kutaurwa yekunzi hanzi vakanakwa nyaya yekuti hanzi vakatora mvura yechitunha akabudisa step uyu muzukuru wangu ndakandiripo akati mimi ini ndaibatsira muzukuru wangu mukoma wake akashaya giya pesa pairwara ndikaenda kugurena yakatata chirutsa ropa ndaenda naye kandekwana katatu ndadzoka pakati wadare muzukuru wangu step yakataura akati imimi nasabhuku ndimakauraya giya zvakandirwadza kuti ndedzi ndakauraya giya ini ndakaenda naye kugure katatu kuchipatara ndichimubatsira ndakabva kumba kuma5 ndichimugungurisa nebhara kusvika pachipatara ndabva pachipatara paka ndakanobutsa nesanga aripo pachipatara ndakabva kumba kuma5 takasvika kuma6 ndakasvika ndakavanokera ndikati yamutibatsiro patient iri pano panze apa iri kurwara haisi kukwanisa anga akafuga kubhesi ai kurwara neni ndikati ari kurutsa ropa vakatora vakamisa padrip asi pavanhu vari kunangwa apa vari kunzi ndiwo nezvokuita nenyaya imi muripo here inini handipo asi ndikutaura kuti vakanungiswa asi vakazonungiswa vanhu vese vakanungiswa ini handipo vakazonungiswa ka500 mils handisi kuzati vakanungiswa vari vatatu sevanhu vese vasina kukanwa urwa izvo kuti pane vamwe vakanwa mushonga wakasiyana nevamwe ichokwadi here right ipapo zveshuwa ichokwadi ana baba ava handiti isusu patakazopinda tauda kunwa ana baba ava vanga vatodhakwa kudhara nemudzipete saka kamushonga kava kazopiwa kekuti vazonwa kekupedzisira kanga kekuti hanzironi vasafe nenhau yeeji yavo kana kuti nenhau yekubata kwomushonga vainzi vasafe nekuda kwei ndofunga pamwe nhau yeeji kana nenhau yemushonga sekuti ipapo mapasta iwavo vakabva vataura vakati hanzironi toda kuti muchite pungwe makarindirira vanhu ivava muchaunzwa zvavanenge vachiita sei zvavanenge vachiita mumwe akatoenda pamba pemufi akatotanga kurova dho achidai achiti giya giya urimo here giya giya urimo here iyo sabhuku ndo vakasvika chirwachi dho vachiti giya urimo here giya handiti tisu tanga tiripo taiona vamwe baba vakabuda kungobva pabhenji vakatonanga kumakuva kumakuva ikoko handiti zvese zvo zvakaitika chiita sei tichiona ndofunga usiku hwese tine mafirimu atakaona achiita sei achishutwa handiti vachiti vakasvika nguva yekutaura ndimi vaitaura ndimi dzavo dzanga tisinganzwi handiti dzanga tisinganzwi pamwe pese apa vaitaura tasinei navo but tanga takaisa vakomana padhoo sekuti takavanzi rai makaita sei makavarindira saka pane pavakapedzisira kutaura ndimi dzekupedzisira handiti vataura ndimi dzekupedzisira ndofunga isu hatizive ndimi dzavo because vanenge vachishandisa chi vanenge vachishandisa pahuro chete handiti vangobuda vese ka1 ende vakomana vangu vari padhoo vakatadza kuita sei kuvabata vatadza kuvabata ndofunga vakaenda nekumba kwatete ava handiti tete vanga itaura ndakasvika ndati baba muri kuenda kupi ndichibvunza sabhuku zvikanzi ndotora magumbezi angu ndati mira ipapo baba ndonotora chi magumbezi ndoti tete baba oda chi magumbezi zvikanzi woda magumbezi ndakati wada magumbezi kanzi ngavanorara neariko ikoko ndakati baba hanzi kune mamwe magumbezi ariko baba enda vatange vakudarikira road because pane kitchen yangu iri apa then pane road inozoenda inotenge iri kuenda kwaJD ndikati baba dzokai kakuno ndanenda ndavadhonza ndabva ndibata ruoko zvikanzi hazvisi zvoitwa nemupostori ngoneweka ndiri kurova izvo zvenge ndikutore shamu handiti vadzoka pagadheni ratete ava ndakati aimbomirai baba ipapo ndege ndiropo magumbezi ndichizodzokera kupedzisira tete ndipoka ndipachi magumbezi vandipa magumbezi ayaya ndava ndamaisa parod baba vangu akuseri kwekicheni vari kuseri kwekicheni kudaro ndikati ko baba ngandi tinoita se tunorara
tonzi baba zvavakataura manje ndichinzwa inini vakabva sori ako mwanangu sori ndokumbira uregerero ndati uregerereko baba tonzi sori ako mwanangu ndoita sei ndokumbira uregerero tonzi ndava nditi unodya hanga here ndakati ini baba hanga ndinodya hangu asi hanga dzinyu handina basa nadzo zvikanzi ndine hanga dzangu ngani 4 ndogona kupa 1 odya hanga handiti ndofuka ndakatanga kuvadhonza baba ndakati handei baba ndandatora kumbezera ndigi chisaga chavo ndandaisapa ndatanga kuenda nawo kupi kukicheni kwekuye handiti zvikanzi vakabva ati manje kukicheni kuenda sei kunopisa kuri kupisa kicheni wemabva achituna handidi kurara ndofunga baba ndakavadhonza ndavataenda ndavatavavharira dho inini makavapinza mukicheni imomo mukicheni imomo iva baba pane vamwe vasipo ivo hatisi kunyotaura nezvavo because havasiri vaita sei vanga vambotikwirira dare asi inyaya ngoti izvi zviri kuitwa hazisi zvemudare ndezvedhumasi anditi ndofunga takabva tapinda mumwe nemumwe pane vakomana vanga tinawo akabata wake tichipinda nawo mukicheni ndavatarara vamwe baba vachitaura handiro panze pane moto usiri kuita vaitaura zvakasiyana siyana zvakawandisa zvaitika vaidaro ndiani pane vamwe baba vaiti kunze kune moto baba ivo pamwe pacho tisataona kuti vabatwa because zvanga singaoneke ivo vakatononokisa kubako vakanonoka ndovakanonoka kuone kubatwa kuti vanhu vagutsikane kuti munhu aita se abatwa sekuti vaingorova maraundi veti vakaenda kwakadaro podzoka kuenda ndo zvavaikungoita anditi vadzoka tandiri musaidi mekicheni saka ndandine munin'ina wangu anonzi pane munin'ina wangu wanga ndinaye munin'ina wangu yeyo takagara ndandati mfana wangu wazviona here zvaita giyagiya ane power handadzi yangu yekushaya iyoyo zvikanzi giya ane power tanzi mutaura kuti giya ane power papa totokungurira kuti kana muchiviga munhu munomucherera gomba mumisa tonera mamisa tonera mubva mumisa rata apa pakati apa kutonera kwekuye moisa rata maisa rata mubva mazise zvezvidhina munhu atoreke papa totokunzwa kuda mukandirana so kutamba naye tichimukandirana vachitaura kudaro zvandiri kuziva sekuti ndinda ndiripo ndanditori nevanhu ivavo ine hanzvida kutaura zvakawanda ndatovhurika pfungwa vana adai wanzwira tsitsi but iye zvinezvika makumba angu aya fanira kuti mishonga izvozvo ari kundidzimba vanhu vakatendeleya kwadhokta mutaura kuti chii chakaitika saka ndizvibva pano ndakatengesa mombe ndakutenda kwadhokta kana pachisungwa kubvira ivavo naivavo kavadaidza isungwa bhozi taifunga kuti tinetaurirana zvezvo vangaitaura zvizi kunyepa mukomana wayo ndikuenzi kunyepa vanobvira andidhonza kana kuwarara kwacho kadai makati uyu ndakatipira ndikati rara kuseni akati zindipedza kuenda kuna ameguru ake asvika achitaura achibvunduka ameguru acho arapa panzvaakati hapana zvavambotaura panishaa kuti zvaari kutaura izvo azvokana kupi saka andivhura pfungwa kuti ndichibva pano ndikuenda kwadhokta ndoti afangu bangu akunandirwa zosvika uko ndakapedza $15 nditenga paindi zuva rega rega kuti mushonga wandikanisa kupera saka izvino zvandibvura pfungwa ndakuti akutsinyi ndenzi gosheni kanengoni ndofunga kuitika kwakatika nyaya idzi vanhu takagara pasi semhuri kuti tione kuti chii chapinda mukati memusha funga vanhu vakadhoneta mari dzavo tatenderana semhuri kuti tikutsvaga vabatsiri vanotibatsira pai mumusha vanhu vauya kwavakafamba indanga ndisipo zvangu kutaura patikazotangira vauya varuma vakabva kuforesta yecho munhu waibvunzwa kuti takaunganidza tikanzi taura kana uine mushonga wakabata ungava mushonga welaki ungava mushonga kana chaukabata chinongoita kuti chakaipa unofanira kuti uchitaura ndakabata chakati saka varume ava taiti tichipinda waipfugama pamusuwo wonwiswa mvura wotanga wamwaiwa mvura nehembe yomufi woenda pamberi womwiswa mvura idzodzo zvadzoshuwa dzaivava asi vamwe takanwa mvura idzodzo vamwe vakarutsa vamwe vanoita sei havana kurutsa mvura iyo so zvadaro munhu waipinda wakapinda wotaura kuti pane bhuku ranga riripo ravanga vainaro muzukuru akanga aripo achinyora zita rako wapinda wapedza iwewe wotibvunza kunzi une zvawakabata here kana usina chawakabata kuti chii ini handina chandikadii chandikabata ini ndakatotaurawo ipapo ndikati ndakabata mushonga womusana ndobva ndamwawo mvura ndobva ndabuda ndekubuda panze ndekugara panze saka zvadaro zveshuwa pane ana baba vatatu
vakatanga kuita zvavakatanga kuita vasati vanwiswa imwe mvura yacho. Vadzoka varume vakabva vaburitsa kagubhu kavo zvikanzi varume ava vakuita zvavakuita rege tivasunungure. Ndokutaura kwavakaita se kwavakaita rege tivasunungure. Ndobva vanwisa mvura ipi iri kutaurwa natete mukamwe kagubhu. Ndobva vanwiswa nababa. Apa zvokupengereka vanga vatoita kare. Zvokuratidza kuti havasisina simba, zvokuratidza kuti baba vachagona kutaura nekuita zvavakanga vakuita, vakanga varatidza asi vainzi vari kuda kusunungurwa. Titakanga tiripo nokuti nyaya yechokwadi ndeyekuti baba chatikaona chichikunzwa vanga vasanatsonzwa panguva iyoyo kana kuti vanga vakakanganisawo nemvura iyoyo sokuti mati age pamwe ndigona kukanganisa. So hapana zvakataurika. Tabva ipapo takabva tazoungana futi semhuri. Takati isusu semhuri toita sei apa pavarume ava vati tiri kudzoka, asi semhuri toita sei. Panguva iyoyo pakabva pasvika futi mumwe muprofiti akasvika ndokutsanangura zvaakadii zvakatsanangura akati mimi varume imimi mumusha chatoziya nje kuti kuita matare kwatiri kuita ndekokumanikidza nekuti musha muchine musodzi muchiri kudii muchiri kuchema hapana chamunogona kubatsirika. Murume ndobva adii ndokubva aenda. Tasara ndobva taungana ndobva mari tine mari dzatakanga tabvisa panhu pakaenda kwaNyamuseve paitwa nyaradzo tikazoenda kwacho kugrid store kuri kutaura nezvako. Taenda kugrid store takasvika takatsanangurwa zvatikadii zvatikatsanangurirwa. Hapana kubatsirika kwokuti vanhu vauye kuzotibatsira kuti vapinde mumusha kuti vatibatsire kuti chii chiri kukonzesa pai mukati memusha wedu wokwanengoni. But nanhasi uno so vanhu vachiri kuunganidza futi mari kuti tiwane kuti chinetibatsira chii chapinda mukati memusha wani wokwanengoni. Izvi zvinhu zvakagarwa pasi semhuri kuti ngatigare pasi tibvise mari. Nofunga vanhu vakauya ava vakataura vakati ini ndowanza kuda vanhu kwachifi kana kuti mamwe mavhireji vangezoita chapupu mangwana kune zvezvichazodii zvichazoitika zvikanzi aiwa ngatiitei semhuri takawirirana kuti izvi zvinhu takuzvisa semhuri. Vanhu vakanwa mvura pakatika zvakaitika saka nhasi tapano hatisi kuziva kuti kumberi kwacho kuchafamba sei. Tienda pamusoro ndofunga panhau dziri kutaurwa idzi kubva pakatanga kufambwa ndakanga ndirimo mukati mavo. Ndodayira kuti pandikagona kuvambira kubva pauya vanhu vari kutaura kunzi ana pastor vakanga vabva kuforesta vauya vanhu ivavo. Ndofunga pakanwiswa nababa vese. Ndakazoingwa nemuzukuru mwana waakanga ashaya uyu mwana wedu akanzi sekuru muri kudiwa ndima sara. Ndakaendapo inini ndobva ndasvika ndakanzi pfugama. Ndakavarambira ndakati inini handisi kukwanisa kupfugama. Zvakanzi ndoda kuenda ndinoda kuti matora hembe ine manani emunhu akafa uyu haisati yawacho ndiamesa mbiyo ndiamuri kuti kusha uyu tine chiyero inini mwanasikana handifanira kunge ndichigumana nache padhuze zvifanira kundifugidza dhirezi rake saka handisi kubvuma kupfugama. Saka nguva iyoyo ndo pavakati vanhu vaive vakabva vabuda panze. Ndakati zvimunwisa vanhu uyu mudzipiti wamaisa umwe. Saka vakabva vabuda panze zvakanzi vanhu we munhu wenyu ari kuramba we ndo pandikatanga pandimufunga munhu atanga kundibata ndiye mukomana weyu mwana wangu abva kutaura ndiwo ndakatanga kurwisana naye. Ndarwisana naye ndichiti ini handisoda kupinda wanditi pinda muchete. Ndofunga mota akazobatwa ranozochi chakaitika kwabva kwazoya vamwe mukoma vakabva vandibata futi vachindirwisa kuti pinda mukati. Ndakati ini handisokwanisa kupinda chi kuti ndipinde muzvendishibisa nokutenda kwangu. Ndofunga tabva ipapo vanhu vaiva ndakazonzi iwo uchibva panapo netivhiringidza matare edu atiri kuenda ndobva ndaenda kumba. Saka ndaenda kumba ndonguva yandakatanga kuchinzwa nekunzi manwisirwo azoitwa vanhu zvinhu zvebhuruu zviye zvaiswa zvaitwa ngesefi vanwa vanhu vese vakapiwa. Asi chanetsa nguva yavakapinda vanhu vasho vakapinda vakabata kadhiringi kaike tukupi toyufu techitete tumadhiringi tete kanga kaine zvinhu zvanhu zvakaitwa ngecream. Saka ndabvunza kuti dhiringi rake raari kuno ndora ndikazinzwa kunzi akazitora ana mukoma vari vatata vakanzi ava ndo varoyo ndokubva vapiwa zvavakapiwa. Ava vanga vachitaura vari sasabuka ndobva tanzwa vanhu vangu vari paita kuti hanzi vakabva vapiwa zvanhu zvakawandisa. Saka ini ndiri kumba ndikabva ndatanga kufonera vanhu vangu vari mumativi ndakati ndozvikunzi zviri kuitika uko. Zvapera izvozvo ini ndakatosvika kusvika kumboyo ndakati handogona kuponzwa. Ndofunga vakazoronga rwendo rwokuti tichienda kwaDhumba kwatakazoenda mangwana acho taenda kwaDhumba kuya uko. Ndodayira kuti tasvikako akangosvika akataura akati ndiri kuona iwo murume uyu ndwakaremerwa achirwa vamwe mukoma vachine kumbondirwisa ivavo. Zvakanzi iwo wakaremerwa da kutanga nekuwa unogara zvanogara kuzvandigara kuPlaza Kutisi.
zvikanzi alright. Saka vaita saizvozvo nguva yakanzi sabhuku ava vachinzi chitora tsvimbo iyi mende nayo. Ndakavabvunza sabhuku ndakati tabuda panze, ndakati mukoma makatora tsvimbo iyi makaenda nayo kumusha, zvicharo kuti tichange tita vanhu tichazipesa takunetsana. Tsvimbo isiyei, kana munhu achizouya chitinoronga nevamwe todzoka. Mukoma wakabvuma kusiya tsvimbo iyai, takabva tauya kunoko. Saka rwendo rwokuti tizovamba futi kuti takuenda kupi kwaNyamuseve, takaenda kwaNyamuseve chokwadi. Tasvika kwaNyamuseve kuri kunzi hakuna chakataurwa chinobatika. Inini zvakataurwa ndakakwanisa kuzvibata zvakuenderana nepfungwa dzemunhu. Nokuti ini chinhu changa nchoti muroyi kuti apinda anepinda nekuda kwemhosva. Akataura mumhaka dzanga dziripo, zvinzi bhadhare zvakati, akatsanangura mafirwo akanga aitwa nevakafa handiti. Zvese ini ndakazvinzwisisa, ndakati pamwe mabuya yangu aita sei vazvinzwisisa. Ndakazoonawo tadzika mota pano pamudhindha apa ndinzwaita kuti kana chinobatika chataura chi hapana. Tabva ipapo zvapera kudaro tabva kwaNyamuseve kuyo kumondoro kuyo. Ndo patikazoenda kugrid. Kugrid kutaurwa chinzonzi kuda kuendwa. Ndakabvunza ndakati munhu wamuroda kuinga uyu. Asi here vanhu vanogara padzimba dziri paside peroad. Zvakanzaiwa muprofita akauya wakuzopedza chi nawiri muroad pari kuita matsaona ndi ari kubatsira. Zvisine takabva taenda ikoko shuwa ndakasvika ndakamuona muprofita iyoyo. Ndikuona pamba paari kugara ndo pamba pai vanhu ava ndaivaziva. Matambudziko anga ari pavari vaitobatsirwa ndichitoona nevanhu vaivabatsira. Ini ndakati alright getimira. Funga tikasvika kuma6. Profita chimona akangoisa foni yake achitendera pakagenda. Ndakati ko naye anebatsira nguvai. Zvakanzi achatangana naye. Ndakati ko mweya waMwari une timetable, mweya waMwari unongoya nguva yevanhu vebatsirwa sei vanhu vachifushwa pana pakazara vanhu kudai mota dzakazara. Ndakati ndosaka pano pachiwanda vanhu kuti munhu abatsire vanhu ari kufusha vanhu. Ndofunga dzakakwana 10 ndo pandakanzwa mumwe vatanga kutaura vanhu vaye zvakanzi toda kuti muturike denga remba riri panapa here. Vanhu vaone kubatsirwa mvura inogona kuuya. Ini pandakabva ndataura mana mukoma ini ndakuenda tonobatsirana nevanhu tikati unobatsira tichatwave kupedzisira kana kusambatsa chinzi atapanaisa ruoko rwake pakuturwa kwetsaka iyi. Funga takaenda tichangoti batei ndomwe ndakanzwa ndanzwa mumwe mudzimai wechechi wefuti akudaidzira zvikanzi vasara tore mabhakisi mechera mvura mugone kubatsirika. Ini pandakati izvi zvika hazvisi zvamwari izvi, zvamwari ndezviziva. Funga ndakabva ipapo ndakafamba netsoka kubva kugrid ikoko ndaona kuti hapana zviri kuitwa ndobva ndayakumba. Ndo maperera akazoita rwendo dzamara ndazoona mukoma vakauya kwandiri ndini munin'ina wavo inini avasabhuku vangu vaitaura vakati munin'ina ndauya pane nhau yandanzwa yataurwa kumanyaradzo kwekunzi zvanzi inini ndakatora mvura yamukoma ichituna ndakapa $50 Matias. Ndakati mukoma munhu anenamata zvisikade kuti anga achidzosera chakaipa nechakaipa dai mamasiyana nazvo mukoma ndokuedzwa ikoko siyanai nazvo. Mukoma akanga azvigamuchira. Saka ndakazoti dhupa apa ndakaona ndakati apa mukoma ka nhau ichaitika ndekuti imi ndakavenga umba kwavo. Ndakati mucharamba muchiburutsirwa dzimwe dzakasiyana siyana. Mukoma mienda kudare nhau ite sei igone kupera pamwana wanga ise mabreak. Nokuti makasiya zvakadaro mucharamba muchingoburirwa nhau dzakasiyana siyana. Ndofunga ndozvazvisvitsa kuti tinge tiri pano. Ndakati vakurudzira mukoma wanga vatorega kuenda vanditeerera. Ndiwaunawo kutambudzika kwavakanga vachiita mukoma wangu nemakumba yayo zvavangu zvezvi ndatoona kuti ratova dambudziko ranga rapo. Ndinetsa inini panyaya iyi pakafa baba vangu ini ndaitorwara usiya sisingatoziva kana zvandiri zvoti ndakatosvika vanhu vatori pamakuva. Baba ndakateta kutoratidzwa kutovhurwa kofi ndikumakuva. Saka zvekunzi mvura yemufi zviri kutaurwa ini handizvizive inyaya yekugadzira. Kana vari kutaura kuti hanzi ini ndakavananga uroyi kuti ndo vakauraya pamwe chete nasabhuku. Atete ava ndine vaziva chiwanda atete vangu. Munhu akadyara zvemagenesi zvakafanira pamba pedu pakafiwa. Vanenge vaita kangu kashow off kekuda kuratidzira kuvanhu vanogona kungosudurura pano kuti ini chikafu chepanapa hasida kana umbochidya nokuti panapa panyaya kufiwa zvokuti isusu tinenge chichichema. Atete vanenge vachitovhaira zvokuti handiziva kuti vatorwa vanenge vachizvitora sei kuti anini chikafu chepanapa hasida kana kutombozvidya kana yakafa wacho ndasingawira naye zende nedya kumba kwangu. Nguva diki diki unoona vadzoka vanenge vane kangu kahunhunu kavanenge vachiita. Saka ini handisi kunyanyoziva hangu kuti atete vandakavatadzirei. Koti mafirwo ari kuitwa mumba medu acho haana kujeka. Segore ratabva iri 2024 takaripinda nemusodzi takaribuda nemusodzi. 8 February pakafa mwana wanzvadzi yangu anga ari panapa. Koti 14 October pafa futi mwana wanzvadzi yangu anga ane 15 years. 4 December sisi vashaya. Chatinoziva ndechekuti munhu akajeka sadza nederere anofanira kurutsa derere. Asi sisi vapedzisira kushaya vaiti kana vakajeka chinengei vaingorutsa ropa. Saka hanzuzi vangu baba pavataota panda kuchita udzini nokuti mafirwo ari kuitwa mumba medu tiri kufa nemateedzano. Apa dare takabva taripirwa nemateedzana. 11 December tikutarisira kuti engeri Saturday 11 December tikutarisira kuti vana vari kuvhura musi wa14 Chipiri. Apa tine nherera dzatinadzo vana vasisi. Koti bhudhi vakashiyawo 2019 kubva 2019 kusvika 2024
pakadonha mutumbi 6 paimba imwe chete. Saka ipapo pari kundinetsa kuti chii, nokuti baba vatapa nezvaitwa izvi ndakuchiita manje utsinyi wataura vega nemuromo wavana kunangiwa. Saka ipapo pari kutondinetsa unoti isusu mumba medu tiri kufa nematedzanwa. Apa dare racho takwirirwa nematedzanwa. Saka ipapo ndikutotadzawo kupanzwisisa zvemvura yemufi zvine handitombozviziva. Nokuti ini ndaitorwara ndasingatoziva zvandiri ndakatosvika vanhu vari kumakuva. Baba ava musi wemanyaradza vana kuuya. Ivatete vataura kuti ndindakataura muromo iwoyo mumba maitirwa matare vanga vasipo. Nyaya iyi ndeyekugadzira inyoti atete ava vakajera zvemagenesi. Vamwe patenge tichichema ivo vanenge vachitofara. Zvakafanana kana nasisi vacho vekushaya vanga vasingatotaudzana zvamutosi vachivamhanyisa munondo vachibva pano vachivashungurudza pamba pevabereki vavo. Asi parwara sisi vakatanga kumhanya-mhanya asi vanga vasingataudzana navo vachitoti giya haana kanombouraiwa uye vachitaura mashoko isusu tiri kuchema. Nokuti sisi vangu ava vakatofa zvisina kana tsarukano. Vatobva kunotengesa mukaka wavo vadzoka vakuwacha hembe dzavo. Hembe dzatakurwa nemhepo hembe dziye vadzoka sisi vangu ava vanonga hembe dzedzi vakutotangopera simba vakurutsa ropa. Vakafa zvisina tsarukano sisi vangu ava. Saka hatizive zvangu kuti kana vachidai so zvinenge chiedza kuti kudi paukama. Ndofunga manzwa zvataurwa zvakaoma. Mudzepete tinouziva unogona kuita zvese asi tinenge tichitarisa kuti zviitike kumunhu wese. Kana zvakuzobata vashoma zvinenge zvakutipa mibvunzo yakawanda kudarika mhinduro. Ndo nhau yamanzwa tongaitinzwe munoti kudini, vari kureverwa nhema here kana kuti vari kutaurwa chokwadi. Tichakupai nhau ichange ichitora nzvimbo zvakare mudare sezvo nhau iyi yakwamambo tigonzwa kuti ishebepura vanoitonga sei. Rangu zita ndinonzi Edward Neshamba. Segonzeseka musakangari kusubscribe kuDrubus Media. Drubus Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Yeah.